Inini dambudziko rangu rakatanga pandakaroorwa. Pekutanga ndakaroorwa zvakanaka, ndikatokumbirwa muchato, asi vabereki vakazoti hamungabva mati kuroora nekubva machata. Pane vamwe vegodo mwana uda anouraiwa chimbonogarai mosodzoka. Ndobva ndaenda nhumba ina mbonononoka kubata. Pakusununguka pandakazoita mwana wangu ndichienda period yeuzvere haina kusoganuka. Abva ndangoramba ndichingoenda ndikamira, ndaigona kungomira 2 days kana 3 days, ndobva ndatanga futi kuenda kusvika murume azongoti panapa hatingagarisani majongo ega ega, endai zvenyu. Ndobva ndaenda ndaakumba dambudziko riya rakabva ramira, ndakandati right. Ndobva murume amboteera akati dzokai kumba, ndobva ndadzokera. Zvakatotanga ndichitori munzira, ndatotanga futi kusvikira ndatonzi izvi zvakaoma. Zvikangomira 2 days ndikangorota, ndogona kutorota, ndaigona kutorota njira rakananzodzi yangu iyoyo kana baba wangu kana bamini. Ndikangorota izvozvo chete ndotomuka ndakatoti chakwata, dambudziko rine ratotanga kusvika ndatongonzidzokerai. Ndobva ndagara, ndobva zvatopera. Ndazoroorwa nemurume wechitu, handina kukwanisa kutoita mwana nekuda kwedambudziko iroro. Ndobva ndadzoka, ndobva ndazoroorwa futi kechi3. Saka ndandakutongoti ndezvekutomboenda pasina deposit, chitombondikwereta shamwari, tozoona kana ndagara. Ozi zvazvatoo nedambudziko ikoko kune kusina kubviswa mari aiwa, kungosvika nekutoita nhumbo tombogara, kangobviswa mari chete zvatotangidza. Svika izvozvo kumurume kwandiri, dambudziko iroro ranga risingamiri zvekuti dai makandiona last year kunana January February ukahanda asingatarisiki, ndakatopera, ndatochena maoko ese andasina ropa, ndichingodaro chete zvokuti tatangosanganawo mukicheni nemurume bedroom rake nekuti zvazvisingabatsire chinhu. Zvoti kana murume wangu ndandatondi kana wazvipirako kuroora mumwe mukadzi, as long inu uchingondichengeta tora hako noita hapana zvazvichabatsira. Ndo pandakazoona pamaFacebook pamaYouTube ndokuona baba Katuka, ndobva ndazotanga kutaura navo asi vaita sekundiignore. Ndakona ndikatexta message vanongoblutika votosiya votoignore. Ina ndauziva kuti munhu anenge achiwandira, saka ndakabva ndatombozvisiya, vandangogarawo vandangosiya zvakadaro. Vandazoona iyo gogo yekuzvimba dumbi, ndobva ndakatozoshingira regai ndiite zvekujusa ndivafonere zveshuwa. Akabva vangodaira foni akati sendai piki renyu, muda kubatsirwa here? Ndikati zvikanzi chindisendera piki renyu nezita renyu nemutupo momira makadaro. Vandangovasendera ndobva vambogara, ndonga vatogara dzinenge 7 days vasina kutaura neni. Inini ndangoramwawo, ndabvunza pamwe wangu achida kuona kuti munhu akamira sei. Mapostori tongoanzwa kana chinhu maprofita anonyenga, natoti kana wada kutondinyenga manje watoona munhu akadhakwa, ndosaka asina kuzotaura neni. Saka ndazona kutanga futi kunditaudza kuti amai dambudziko renyu randaona rakadai achibva vatsanangura chaizvo sezvazviri. Vandatoti zvikanzi saka pane minamato inofanirwa kuti itengwe, ndikuitire minamato muri ikoko, saka nditumirei mari. Apa pese murongotaura nefoni? Matumira mari ndina kutumira ipapo ndatonda kutorowa bhegi rangu kanaka ndatombogara ndatosiyana nazvo. Ndazoona futi zvakutoita wese zvinhu zvakuenda kumawerero. Ndazotanga futi ndini ndikati baba, saka ndikutumirai mari vati isai 50 US pamukuru. Ndobva ndavaisira, ndobva vazondifonera vachinditi izvozvi mupfugamai, ivo vachiteura, vaingondipfugamai muri ikoko, ivo vachiita minamato yavo vachiita zvavanoita. 3 days ndakatoona zvozve zvakutochinja. Ndichatombo chimweya cheche, nenda ndatobuda chimweya cheropa pese pandinofamba nechitonhuwa ropa. Chimweya cheche ndo chandakatanga kunzwa chichiita zvishoma nezvishoma chichipera, ropa riye richitomirawo.
hamba ndatoona kana kutodya ndakutodya because ndanga sina appetite mwoyo wangu wakusviba nechimweya chandaifema chechi zvandatozona zvatopera vandatozovafonera akati aiwa nyange zvazvo zvapera asi mina matedo aramba ichiita se ichimborukwa ichisusukidzwa ndozokutaurira inini kuti aye zvinezvi dambudziko renyu ranyatsopera iye nezvi muri kuti henyu zvapera asi varume muchiri kuvarota kai ende zvishuwa ndaivarota vandati zvikandisaka hazvina kupera nekuti vanzi varume vachiramba vachiuya munotoramba muchiita dambudziko renyu iroro. Baba tiri kunzwa nhoroondo saka imimi pamweya chamakaona chainetsa vana vamunhu mwacheteka chainetsa mhuri ichi zvakabva kupi? Chainetsa mhuri chandakaona inyaya dzaitozivikanwa nevakuru vavo ava kuti mubvunzo vakatombondibvunza pafoni kuti zviri kumbobva kupi ndikavatsanangurira kuti aiwa zviri kubva mumusha menyu ende vabereki venyu vanoziziva ndobva vanditi vabereki vedu ndovakazviita here since vaitofamba nesu saka hatingatende ndovakazvika aya kwete havasi mubereki wenyu checheyo asi pane munhu mumusha menyu akatofawo handitika aiva nemushonga wekurima handitika ndiye ane mushonga iwo waiita kuti muite dambudziko iroro ende panapa ndakavaitira ndakavatuma mbamenyu zvatama asi kudzimwe dzimba ndinofunga izvozvi pamwe zvikutoitika futi asi kuna ava manje vakapiwa ruzhowa zvokuti yanguva mweya usina pauri kuenda nokuda kwekuti unofanira kuzofambirwa kusvika pakupedzisira sezvatikaita zvechida kumozambiki zviya handitika kuti vaende asaka vavana manje dai vana baba vacho taigona kuzvipedza saka nyaya iri kuita urombo ngorimo saka munhu uye anenge achitorara neavaka munhu mweya wemunhu anenge achishandiswa mumhuri imomo ndosaka muchiona panguva yairi pangozi yeye hurumende panguva yaiti hairambidze kuti utore mwana wako uchipa munhu uchiti ngozi ali mazuva zvaiitika handitika mweya iwowo kungoparata kuti akuita ngozi kwekwe ndokuoparata kuri kuita mweya iwowo mweya ukatorwawo nevamwe wedzinze rekwani raava wabva wapiwa kuti munonanga nomumbomo handitika ndosaka mukuona kuti waiafekta kana mwanasikana kana mwanakomana. Matambudziko akawanda zvakadii mupasi pano? Matambudziko akawanda erudziro yakawandisa asi anouya ane nzira yakaita seyayo yakasiyana siyana handitika vamwewo yanotokonzera kuti kana achitovata nemunhu angava wechirume angava wechidzimai mudzimai anogona kutopedzisira asasaita mwana murumewo anopedzisira kusaita futi vana asi vanhu manje nenyaya yekuti vanhu zvatinotenda zvakasiyana mumwe anotenda madhokotera handitika mumwe anotenda kuzvese asi ndinokurudzira vanhu kuti nokuda kwokuti unenge usingazivi kuti zviri kukonzerwa nei takatangawo nokumadhokota handitika ukaonawo zvaramba enda nokuna Mwari handitika pane problem inogona kupedzwa nemadhokotera asi kune imwe isingapedzwe nemadhokotera pakati pakurarama zvionei kana BP yamazuva ano handitika ndaimbokurukura mazuva apera aya tino mazhinji vaizviti vane BP vane shuga zvisingarevi kuti tiri kurapa zvirwerezvo kwete asi zvinoita masymptoms yakafanana neizvozvo ende wakaenda kwekwe chiremba iweyo chauri kumubvunza iweyo anokutsanangurira marwariro yauri kuita asi izvi zvokuti ziva kuti munongozereka kuti chii kushandisa haazizive saka nyangwe akatokurapa nounyanzvi hupi undonzwa mumwe achiti ndakapora asi haupore saka matambudziko aya akawandisa mukoma SlyMedia.